Precious prize. Labda kuti Tanzania wakati saudi mchumba ishi ya wemeche kitanzi Sasa ya hiyo utaona kitu nyaya tunza unono inyaya yemwe ya mufi pangari muzimai wababa mwine angu ni ndi maiko saka inini anga maini ni chuma anga ni maini na inge muzimai mudikoma saka isusu weruka ngati wana wadi but ndifunga pane makore angomboite kuma 8 kumashure mai yakandidaitsa kumva mai yangu akatanda kudaitsa pano mwanangu pane nyaya yachuma iri kunetsa pano ndikati mai chuma ndiani chuma wanga ari mudzimai mudiki wababa munini asi vaigara kukesho kwanga kuna mbuya mai ana baba edu saka hazi mai nini aya paakazonga orwara akazobva kukesho abva kukesho ichibva aenda kumba kwavo mai nini aenda kumba kwavo mbuya mai ana baba edu isusu hazi ndo paakazodaidza baba munini kuti aiona mukadzi wako akaenda uri kurwara zvaakaenda achirwara ndati uye utore hembe dzemukadzi wako ndimbuya mai ana baba makarikazi vari kuwanda iyo kudonyora mai avo aya akakudaidza achiti pana munhu anozi chuma une nyaya runeti chuma ari maini anga ari mugondo wavo ari maini vakarorwa pamwe chete hazi chii cheruneti iwo aiti hembe dzamaini chuma dzakasakakire mumusha saka mai angu anditsanangurire kudaro ini ndakati kuna mai hazvinetsi kana mai nini ari kurwa nyaya dzehembe mai tiriunganidzai hama dzese dzouya pano mutaure nyaya iyi totsvage vanhu vekumba kwamai nini chuma kuite kuti nyaya igadziriswe mai nini akazobva akandituma inini akati enda kunhowani nababa munini mukoma amurume wavo aya woatsanangurira nyaya mera maini ari kuda hembe dzavo kunani ndina kuzopabvunza iwo ndopetudai hembe dzayo hembe mainini ava mai ndo vari kubvunzwa hembe yamwe vanga vari kubude kumba kwamai aya
Ndo ari kubvunzwa hembe ndichuma. Ndonyora, itaura zvinonyoreka. Iwo uri kuwanza makarekitasi. Nyaya yako ikawanda kana riri novhero rikawanda makarekitasi harinakidziwa. Ngatimbodhira nanhu. Kuwanza ana baba. Shoma achiona pane nyaya yapacho. Ngatiti dha. Amwe awo otherwise tichadaira anhu orutaura. Ngatitaure. Usawanza. In short, my Aguaga you. Your mother called you and she told you that I'm having challenges in the problem. Nachuma. You got the Chumandia and I got the Chuma Angar mining now. And so I got mining Mugati Saga Zadi, Zangar Mugati Anne, Hembe Dog, Zagatana, Zagatagatigira, Mumushaman. Mapurazi ari bimaini na maini aya chuma akashaika yo ndo inyaya imwene yemusina kutitaurira itautangoudzizwa manje ari kunetsa achizwa here kana kuti akafa akashaika urikuona saka ndiri kukuti mira uchatirasisa iwo tichapedzisira takuti mainini ngauya apa wozotiti akafa orit vazvadini usawanza macharacters mainini ako iwo akafa sei tauchikubatsira mani uruziya ndiadongoti iwo usaita iwo wambopindirapo seiyo nyaya iri munhu une nyaya ndiani muno nyaya yenyu imimi handisize panorumangarira umwe nyaya pamusoro changamiri nyaya yekuti izouyono zvakaitika manje ngezvekudai inini ndakanga ndiri kubasa ndiri kudai ndiri kubasa kuti panonga kune vaimwe doro remashayiwo ematsviti saka mai ava vanozi vakaenda kudoro ikoko vaenda kudoro ikokoko ndopo vakazozi kudoro ikokoko ndinofunga machichaikekwe mai tokumendai modaidze vanhu vemumusha muvakaroorwa ine nyaya tinokutaura vari ndoko akaenda kodaidze mimi wangu yako huyo uyu na uyo yako ubvachisana ngokwenyaya dzaisana ngokuti zvizhinji ndofunga anga ari kupacho banje baisana ngokwenyaya dzinofunga ndo anokusotitsana ngozvakausana ngokweikoko manje. True that the head and tail of this story. Iri kuite novel, iri kuite essay nyaya. Chini ngei nyaya murumbo dei. Chini panorumangara. Bozi twatuda kuona steam. Tono kuti nyaya yedu kai. Muruda panorumangara umwere. Muruda kubatsirwa imbotaura iyo. Ishe apa tikudzenganya isusu ndindirova purasi kaini isusu purasi tiri kumangara nyaya kuti tiri kunetseka nemweya munhu womufuru kuti nini hembe dzangu dzakatikira munhu mushamenyi dzichibudikidza dzine munhu wakadzidini wakatoti dzakatikidzei utadzekutaure zveutauro iwo usaitunga iwo uya kuno uri kudika asi kutaura zvo zvosenza iwo kana zvina kudikwa uya kuno ubatsirana bozi ngari nduda unyora kainini anduda ndonyora kuti unodza ndeida unyora uyu mukunda
mukunda mtakura asi anhu ekwaprasi kusungisa kwaite mukunda mtakura kupinde mudare munomuka ana abereki acho haatozviziva kutogara pakati mukunda wavo haatozviziva kuti mukunda wedu namasiri mudare ndichibata anhu ekwaprasi ndiri kutoona idzi hama dzachuma idzi atodaidzwa idzi ngekwaprasi uyo kwamutakura wacho haazi kushuma woba kwamutakura kwacho kuti mwana wenyu uri mudare namasi haazi kusungiswa ba aya ndo akatoende kumwana echidaidze mwana kutaurire dambudziko rachuma aya saka aya haana kusungisa aya ba iwo ndo aifanira kutoende kotaurira hama dzavo aya kuti ndine nyaya yachuma iri kunetsa yandakataura naana ana haana chaanoziva ba haana kusungisa munhu pamusoro changamuridziyo ini ndiri mwana ndiri wekwaprasi ya ndoda kutaura pamusoro pezvataura isusu I'm not festive kuna vekwamutakura because nyaya iyi truly mai vari kuiziya mai ndo vaifanira kushuma vana sekuru kuti kune nyaya yakaitika yakadai because kuti tive tiri panapa kanhasika tine zvakawanda titori nevanhu vamwe vatatosiya vane maproblems because of that nyaya iyi saka mai ava ndo vane chokwadi chizere ngavataure kuti hama dzavo dzichiswa ndo nyaya yangu chete chanani hatina kuasungisa toda kuti vataure nyaya iri kuitika because mukomana wanga akumure bhachi muone zvinhu zvakaitika paari mwana wangu inini chaiye inini wakatsva zvekuti kana mega mukamuona mutape munoramba saka toda kuti nyaya iyi ivo vajekese nyaya yapachena hongu hama idzi tadzidaidzira kuti dzizwewo nyaya yavo iri kuitikawo mukati memusha wedu. It's not for that kuti tauya kosungisa mai hatina kuuya kosungisa vekwamutakura asi tauya kuti mai vature nyaya yavo mudare tione kubatsirika. Kusungwa kuri pariche paakatogarapo ndo kutosungwa kwacho mazire ndinoita ini azvisungisa ega it's okay ana usungwa munomu unogona kusapinwa unogona kusamonwa when you are being subpoenaed hauna kusungiswa ukanga wasamonwa unenge uri kuuya utori musungwa muriona nyaya iya ini ndiri kuita unga benzi batika ndinodhira nenyaya iri kuramba usumuka nyaya that's why ndazosvika imbotaurai pane varuka wazimbotaura pandofunga ndokuchatobude soko taurai nyaya irapakasoka inonga yakasvika munze dzamu asi masvikira chaka yakaita majeka yanga isina kutaurwa paizvapo bani kutaura paizvapo inini ndofunga ndakabvana paine koti last but one iyo yangadzi yangu saka yaenda kwayakaenda kumba kutaparadzana panapa wakati kune nyaya iriko yazi iyi kune nyaya yehembe dzachuma inini akundifonera ndiye akandifonera iye azozvangu yasi hembe dzachuma kudini kwacho kasi mamusi kuziva kuti baba ndikanga ine mukadzi wechipiri kati mukadzi wechipiri ndikazi ndikati mukadzi waigarepo mukadzi waigara kukecho nani namai emurume saka zvaigara kukecho namai emurume murume uruzi wakati ndonomboenda koone mukadzi uruzi ndonomboenda koone kune mwamuna wangu zvichiroti handadzi yangu iyo ndiyo wangari mukadzi mukuru takutaura kuti hatizviziva kuti wangaine mukadzi wechipiri but according to say zviri kutaura kuti murume wakanga ari mukadzi wechipiri matauro akanditi handadzi yangu saka apa manje apa oti ndikati saka zvikanzi uri kuzi chuma uri kubuda pane kwanga kuri kumodoro kwabude svikiro rikati chuma mudidini unganidza yanhu anhu ekwapurasi ndiro kunditaura kuti zviripo hembe dzangu dzakatsakatikire mumusha ndikati iya muri kuona kuti imwe hembe dzakatsakatikire mumba mene murume asingachizive kuti mune hembe dziri muno mumusha muno zvikazi ndo zvakatoitika babaji akatora hembe akaise muchikwere indiri kubvunza ndipafona saka atora hembe akaise muchikwere zvikazodini kuzosvikira hembe dzakazonotsare mumbomo ndikati kopakafe mumoyo makasaite kubudisa zviro zvo zvese wari kusina kuzvibudisa zviro zvese kuti tete kana kuti baba mukuru kana baba munini
mune zviro zviri umu zvakasunga zvadai asi mumunyu mukatsiwa kumuzi wakaenda kare mukasara muchigara nhembe dzake maide kusangana natete ndinobvunza kudaro akati kweta zvakandokanganikira ndikati inyaya iyi ini handikoni kuipindura ba handikoni ba kuipindura asi saka ndatosundiswa ndakutoendepi kudare rini amusi wakati ora tozozwa imusi wacho yobva isikaposponda kusvikira pari nhasi uno ndo pari kutadze kunatse kupe judgment kuti baba adu anganaye kadzairi right mune hembe dzakasara dzirimo uyu wangu wachitaura kuti dzakasara dziripo asi nyaya yakati nhikiti anozviziya kati anozviziya ndopetinokuti natsozwa ipapo saka ari kutsenga ngaanatse kutudze ngemo saka mazwa ndataura kuti imwe nyaya this case is kuti no head and tail kuti nditi ine chimusoro here kana kuti chimuswe ende une nyaya ndiani uri kupresenta nyaya ndiani yekuti musoro wacho tione kugadzire charge sheet because nyaya iri apa hapana une nyaya mwaitonga mune nyaya yamwasangana pamudzorere yemuri kudodisikazi hapana nyaya iri kuholda kuuye kudare ba mataurire emuri kuita imwini munhu wataura nyaya yauye kudare ngeuyu mufana taura wati kuti iwo nyaya yatunze kudare kunoku inyaya yehembe hembe dzakatsakatikira musha wekwedu asi munhu wakati dzitsakatikika here kubudikidza ndiwo mayangwa inepo patisirikuma vangisvingapo bcause chitaura hisiri yavo iwona ega pachawo anodakara kuta dziri hope hembe dzauya mumba dzauya nemurume wavo iwona asinozvisiya zvazi mumba muno mune hembe ka kwai murume wakati dziri hembe dzadzaiswe murume rairarana then mai akati azvidi mukadzi wacho akati azvidi kuti hembe dzigare munorara chinyi ana iwona ndonya kutora hembe kuise muchikwere hembe ndokutsakatika dzakaita baba aka mukadzi wakafa kudoko mukadzi wakafa bva watora hembe dzamainini dzakasara ukishe uya nadzo kwaigara kuchapa wakuya nadzo kuna mai wenyu apa aizviziva kuti kuna mainini aizviziva wabva baba ati nini mainini anyu afa mukadzi wangu saka hembe dzacho ndauya nadzo pana ava vakati hembe idzodzo pano hadzidini muna ana ani angu hembe dzehure renyu ai vakati sadozvenga ndiyo yaidemaunge hembe dzehure renyu pana hakuna mukadzi unotambira zvakadini zvakadaro but kuzohendla kwacho ndo kunoda kudini kuzomboonekwa kuti kwafamba hapana ba unozvitambira izvozvo iwo baba yenyu acho iwo anga atoriwo nazvo because hembe idzodzo idzo tichibva kwamainini dzaida kuti dziende kwaana sekuru dzaida dzatosumuka waendepi mukomana gadzira machira enyu apa gadzira zviro zvakatsike zviro zvavaka here zvinofanira kufumuka atitambudziki isusu ngechiro chetisingazivi mati kudi unotambudzike hembe hadzina kuuya mumusha mushendonga munhu afamba hembe dzakauya mukomana anga ari kufamba nebhande but mangoti yake mukomana ari makiregdande saka toda munhu anoti isusu katetiroda kuti gaveitinorasika uyu wataura ndinochizofa hatisi kuramba but matsanangurire akeka anozoita kuti tirasike trek because already picture taanayo yaanga asisi unoziva kuti pane inonzi index introduction tinoda kunga tiine an introduction into the story then tozopinda in detail
tiri kuziva kuti nyaya iri rudo kumboda iri ngei because ezitizi nyaya yanga iripo uyo wazotoiburitsa kuti nyaya irapa ngehembe dzakadai zvikadai still nyaya haisati yadini futi yaenda kokuti hatisi kuramba ba tinoda kuti munhu anotsanangura. Can you explain? Mirai short. Apa mwamuite rimwe dare. Tine soko rakapwana ari kuti mai ane nyaya yawo yekutsakatidza hembe ekwapurasi ane nyaya yawo yekuchengeta hembe dzemunhu mumusha mavo ndiyo basi nyaya ndio plazi ekwapurasi acho haatozikani futi ngeekwamapurani ekwamapurisa itoriwo nini yaanayo ndiyo nyaya inotsakatika kutaurwa pano anga asina kutorora ese ekwapurazi ane nyaya yekutsakatisa hembe kuchengetera hembe dzemufi then kwauzouya aya nekusai kuroora kwauzouya aya anewo kutsirasa hembe monini muchikwere nekuenda kumajana ekuti mukadzi uyo aende kuende kumba kwake iri kana kufa kuti abve pamurume ari kuende kumba kwake iri kana kufa kubva kuti atobve pamurume aende mhesa kozofa kwaakaita kutsakatika kwaakandoita majana iwowa emajana. Hanzi saka panoda chiremba unofemba mufi kuti ataure umwe naumwe apiwe zvekwake. Ndio chimiro Mazwa here. Nyaya inini ndaitoita yekunzwa ndatoita yekunzwa inito mapaipai taikumbira kuti iyo hanzadzi yangu imbotsanangurawo dare rese rechisa Kuti chii chakaitika? Roti totsanangura yakagara izvo ndati kuti chakaitika hamuna kuona ndazobvunza kuti une nyaya ndiabozi anhu ari kutaura hatisi kuzwese ende pese apa kapa vese havana pana baba hapana baba wakapurasi mukuru eri pana hapana ayaraba pakapa peti anga ari kwera mamusipo ndikatichimira iyo hanzadzi yangu ichitsanangure nhoroondo yezvakaitika zvese kusvika pakudini pakutsakanika kwehembe kuti gagaga ngatisawanza makarektas maini akazoya bhotsime natete anga aine magaga nyaya yetudo pamusoro idare nyaya yakaitika ngeyekudai onge inini ndisaigara namainini akaenda kogara naamweni kukesho ari kubveyo akakumbira mai mari echiti ndudodi ndauda kupetuke kuye kuchimanimani apetuka kuchimanimani haana kuita straight kuye kune murume akaende kogara kucambridge kwaaigara obva asiye aigara mucambridge ega echishanda mukambani ndokwaakapfimbirana nemurume wenyu kwakubva achienda kuzogara kwakumbosiwe kukesho oti ndaude kuenda mai akati mari handikupi mahara unobatire mbasha dzako echosiye mbasha dzawo 3 skate 1 nemablouse 2 kwabva asiya mukadzi obva achiwira asvika akasangana kubhawa nemurume asangana kubhawa kuya uyu kwakuchaya mukadzi kwabva abve muchata kwakuenda kogare muchimanimani ati gare ndichizozwa kuti bai kwaane mwana here kundozwa zopedza ati choti gare ndichizozwa kuti maini naye akuchina tagara ini ndiri kumusha kwamura murume chizoende kwamai acho izvo kusvika murume echozi ndima yacho tora mbasha dzei dzemukadzi wako dzakasara panapa kwautora kwadzise mukakadhibhokisi kebhutsi kudai kwakuya nadzo kwaise muchata ini ndisaigare muchata nobvaise muchata maigara ana ndichigara kumusha ndazosvika inini ndakarara ndakarota ichizi imba yedhori yaravharwa kudai ravharwa mwane muakadzi 2 aigaremo asi aichipinda ngemumba mwetairara muya muyadhori acho chichipindawo kuenda kudai
ndichizwe dzekutanga ndicho chinyi ndichonyarara ndichodorara ndaramba chirota svika ndazoti imi ndinoona hope dzakadai akati anofunga imbasha dzanhingi dzendakaisemo murume ndikati bvisai kuti unoti ndatodini ndatopuwa mhatso yangu bvisai ana asurare zvakanaka ana aiti taidzaswa pasi kubva pamubhedhi kundoona andava pasi mbasha dziri pasi pamubhedhi mainini akadanana nababa echishande kucambridge vazobva kuna baba kwabva adzokera kucambridge haana kutombogara nguva yakareba ese aindoita zvekuhambirana murume ndiye waibve kukomboni kwake ichiuye kunamaihure chaitsva ndozvomude kutaura here tsanangurai pakaroorwa waana kuroorwa chachiri chihuri ukanga uchiona uchigara muchitodai chiri chihuri ndo maiwedhi rinongori haro rudo ndichakuati chine ndo chihuri chacho alright fine adaro abva ikoko akazonetsana nemurume uyu bvati ndakuenda azi ndambuya ndamwene amwene akazotumire mbasha azwa kuti mukadzi uyo akusisina wachiti tora mbasha dzemukadzi wako dzakasara panapa tamhanya mukadzi wakandotanga ngoushaika here abva kuenda kucambridge wakasvika kwautosvika nhasi mangwani ubva atofa haana kufa gare ikoni wazobereka mwana ndaruzwa kuti kwai kwaberekwa mwana nemurume kuti nyari nhombo yavo airoana achidini hawo asi achitogadzire mwana kuti handichazii zvinonga zvino aindonetsana asi mwana achibikwa apedze izvozvo maini onini ashaika ndo pakazoenda pakazopuwa hembe akamboshaika sei musamhanya kuti ashaika pa ndakatanga kuzoti kwaane mwana techoti gare ndichozwa kuti kwai ashaika kuti hanorwara handisi kuzoti akarwara ngoti iwangaimani indaindozwa ngemasoko avanhu aindotaura vanonga pandoitike rufuzwe kuti kwai nhingi washaika kwakutozwawo zvamazoti maini nenyaya hakuchina ndichotozwa ndichototi hamaindi kocheme mukadzi here ichonyarara amusikachemo mainini handina kuendeka ndobva ndatogara haana kunditaurira kuti hembe dzauya vakamutaurira here kuti hamuzumboshuphana here nemurume uyu ngenyaya yemukadzi here kushupana hatina asi iyeyo ndiye wakanditiza kwende mukesho mwaimuda mumaininaya aindinzvenga kudai ati mwaiadai tisaiwirirana ba ndozvendiri uchitaura kuti raiti mwaita kusawirirana kwenyu ikoko fine akazoenda uko akaenda kugara baba mwazwa kuti afa baba akauya iri kutaura kuti mainini hakuchina havana kutaura zvakandosiyiwa zvakadaro chaakaita manje azwa kuti mainini afa ndopa akaenda kuzotora kwaakaziuya mutore hembe dzakasara achizitorai hembe anga asina uroora anga asina dzatsva akatora hembe kuchiuya nadzo kumba kwenyu akauya nadzo muchata kwakudzise pasi pomubhedha mairare vana kuchata kwete kumba kwamura kuchata kwacho ndokwaishande murume imba yekubasa asi imwe mwaigare doyu ini ndaindiri kumusha ndaite zvekuuya kubvi kuchata kwacho ndaite zvekuuya zvimurunzve ndikuimu dzimba dzenyu kana dzikanyaite nhatu mamusina hembewo dzenyu dzadziriyo saka kunombozi kumba kunga kuine kuti uzozi unogareyo chii usarambe misha yenyu ba imba yenyu futi kuchata musha uku kwacho kwewamundoriyo musha right fine imwimwi mwauya imwimwi mwakazoziva sekuti mune hembe mwakamwaendepi ndakarota muri pai ndiri mumba ndakarara mumhatso ndadzike kuchata iko yekuchata iko mwaitani handiti kuona murume wangu kumba kwanyu kwangu toda kugadzirisanipo alright mwamwachiende kune imwe imba number 2 wamwachirara ndope mwakarote hope mwarota hope kwadzakubuda kuti mwana akadzangani ai ndo muna ana aibviswe pamubhedha nimainini achikandwa pasi baba mwachitaura nawo zvikazina baba akati inofunga ihembe dzendakaisemo tokana tibudisa ihembe dzidzi anawo anoti chinji anototi ndiyo mhatso endatopuwa obva atotore mbasha dziya otobudisa odziise muchikwere akaisa ndiani ndiwo baba obva tatorara
handina chandakazombotorotazve kana udini kwakutogara kwakukanganwa kusvika babaya hembe muchibwere ndiani murume wakaisemo handirosoko riri kutenderera bere mirai ndipedze atoti mupedzeni muchizoti apane pakadai murume wakaise hembe wakadindoona chidzise muchibwere wakasvika waise pasi pomubhedha umwe muspeya mwairarara wakazotisai muchibwere ndini ndakati dzidziseimo wakaise hembe muchibwere ndiani inini ndakazodzitora ashaika murume kuchikwira nadzo kumba takuchirongedze zvemufu kuenda nadzo kumba kwamura muri kubvunzozi wakataure kuti wakapa instruction neorder yekuti hembe dziiswe muchikwere ndiani ndakangoti bvisai mumba mukati dziiswepi iwe pendakati bvisai mumba ndiwo akazoise muchikwere ndikati mwadziise pakandaise muchikwere ndakazodzibvisa inini ndakazodzitora kwenda nadzo kwamura ndikasvika ndikadziisawo muchikwere ndikwamura ndindakazodzitora murume washaika ndobva ndadzitora ndosvikawo ndondodziisawo muchikwere murume akotswa takutatanise siya ndichosimuka ndikataura kuti pane mbasha dzemukadzi wakasiyiwa panapa dzakabatirwa so ana stete akati tichazodziise kumataka ndo murume tete hachadzidze murume wangu inini murume wenyu ndo wakazoti wakati tozodziise kumataka ubva wazodini wabva akanganwa ubva atoenda ndotoparadzana ndanga ndakanganwa zvino ndowanaakakanganwa mwese wabva ndakanga ndazosara hembe dziara dzizozoendesa ini kwanodzisiya handizozodzibata dzotodonha pasi handizozodzibata kusvika ndizobvepe ndaigara paya kuenda ngepamberi dzichondotsakatika dziri handina kuzodzibata handina kuzozvifunga kuti mune hembe dzemunhu dzamainini kundosiya kwakaita handizozozvifunga kuti ndizvibate ndakabva ndazvisiya vandoti apeno dzobva dzatsakatika right saka ndidzo dzacho mauya baba akabva afa baba anga atofa murume wenyu chuma wacho bvadino wakatanga ufa ndichuma uyo baba ubva murume wenyu zvazoshaikawo vazvaindosarire kwemhuri zvobva zvaenda kosara kuti inini ndindaizive kuti zvasarire kwemhuri nanhasi zviripi zvirikuzi ndini ndakasara nakuzinani zvindori pemhuri ndoti monoti mune mutwaro saka ndati musazi ndakaziva munazvo makatozvitambira ipo papo hembe idzi from the word go baba akaishaisa anga sikafanira kutori hembe dzekwamainini kuuya kuisa kumba kwemuri kugara maybe akangoita zvokuti imba yebasa but hakuna imba yebasa imba saka auya nadzo imimi mukati inini hembe idzi dzehurerenyi idzi mba muno hadzikwani ba buditsai mutsvake kweudini akati ndoisepi mukati apeno kana kuchikwere apeno kwemunawadzisa hembadzi baba ayawo manje ngosauda zvokutaura maningi zvinonetsawo anga akatogumirwa chirova chachakati wabata ubvaabvisa ubvaisa muchikwere imwe mubva zvatomunakira ngokuti mamusudzida ana anga akudzikiswe pamubhedha nekuzwa ndike hembe bva mazobva pabasa baba afa imba hapachina handizvo bva kwatama udzokerepi bva matorei zvese ndakarongedza kwakwenda nayo nehembe dzemamusikadi dzere mukati handichasiiva idzi makaite pfungwa yakadini yakanaka ipfungwa ipfungwa chaiyo makaita masvikeyo bva mwati hembe idzi dzinodondogara mwe dzinododini kugara imwimwe hembe idzi mwadzoka ana tete hanganwa dzenyu dzemwakaita dzemuri kutaura idzi hanganwa idzi ndo dzine nyaya iripo nhasi dzekuti ana tete mungadai mwakatora hembe muchikwere makapa ana tete ozodzikanganwa handizvei imwimwe ngoti hembe idzodzo dzadziri mumaoko enyu nanhasi hembe idzodzo munadzo ana tete emurudo totaura
haatori ende hapana nechekutomboanetsa ende hapana chinoanetsa because haana kutombodzibata kana kudziuna. Mungadai mwakaenda tete uyai pano mwauya inini kapaso hembe dzimafambire dzakaita mainini mwaindoanzwa akazodai zvikadai baba akazodai akadai zvikadai zvino zvindori pano izvi zviro zvacho izvi matogezei maoko saka hamuna. That's why iye akuuya nhasi achiti ndoda hembe dzangu kubvemi ndobane nyaya ndizvo zviri handizvi. Pane imwe tsanangudzo inodarika yabuda here. Nyaya iripo isusu tichitarisa sedare mune nyaya akatsvangera akati nyaya itori pemuri iye dzatswai ari kutourirani imimi. Saka sekutaurwa kwaito kapa parudoti pachitorongwa kuchichizwa kuti iye chuma uyu hembe dzake matsakatikire dzakaita iwawo mumaoko ani murudo kuti mutoripa ka urudo uripo kakachuma ndimwe. But now this whole case is Lona Park. It's intriguing. Murume wanga asina urora ndiyo akatwarawo hembe kubva nadzo kwaamwene dzaiga dziri kwaamwene kukesho amwene akasara nehembe achibatira kuti ndiri kupa mari yebhazi saka chihembe unosiya kuti uzondidzosere mari yangu. Iye haana kuzodzosera mari dzobva dzasara dziri uku. Vamwene vachinzwa kuti muroora afa kwakudaidza mwana kuti uya utore hembe dzemukadzi wako achibva waya nadzo kuchata. Saka apa imimi mune chibwereti naye unewo mari kusaidhi kwenyu une mariwo yekwenyu yaakasiyire hembe wausiye chibwereti chake waudode hembe asi uri kutadzozoti hembe wakatengesa chuma une pamuromo serious goti daakaende mari yake yebhazika akakwira bhazi rake nehembe dzani dzake ino chinoda madhande munondochiziya. Zvanofanana nekuti amweni acho aigona kundotofuti iye muroora ari kutomukawo kuti muroora iwowo akaenda nemari yani. All right, it's intriguing. Dane picture. Don't understand. You took things lightly. Ndio jairi pana. Makandoti zviri ukauya pamurume ukauya uri mainini murume wako achinyakuda iwo ukauya pane umwe mukadzi unonge uri kuuya uri kuri ana tete ndo anozototi iwe takazotoendese mari usasaramba uchimuti hure maamaipida asi iwe unonge uri hure rudotori inoiti rakatomotora saka tuchinya itototo ndoti kwakakutumai kuzozvikangana mungadai makangotora kuti hembe ngedzamainini maitirei makazoita makutaura nana tete kuti pane hembe dzamainini mungadai makadzitora kwakutopa iwo ana tete aizodzitsveta panodzitsveta odzikanganwa zvazvani zvazvavo. Yes. Pamusoro dare ini ndiro kubvunzisa kuti ndinatso kunzwisisa ndichibvunza hanzvadzi yangu panguva yakafe murume wake ichitakure nhumbi ichikwira nadzo kumusha kwake ana tete aripo ichichembedzana nana tete hazvina kukirika iri musoro make kuti mune zviro zvisiri muno zvakakirika akatoataurira kuti ana tete muri pano zvatodini zvatonaka handa dzenyu hapachinaba ndine hembe dzamainini handi mwakambozwa kuti handa dzenyu yanga yaane dhuga rayakugara naroyo rakafa hembe dzacho dziri dzenu vari kuti vapedza izvozvo izvo ivo vakabva vakanganwa ana tete obva akanganwa ane mhosva iri ana tete haana kupuhwa kana wakandichengeta chane kwese kumataka right
anatete akati ndichadzisa obvious akazi unochizotipa todzise kumataka hauna kuzohamba pamusoro mhonja kutanga kwega ikutangire kuchata vakaita chitengaja ava mbuya angu aina sekuru kuti hembe ngadzibude mumba zvedu chikwedi right pezvainese pana ava mbuya kuti vana vakati wabasi vamubheni vaide vakatotora nyaya vakanoise kune vanhu vemapurasi kuti uyu hembe dzake dzikushashire vana vakatibotire nguva vechirarama hembe dziri kubanzi dzeigara muchikwedi vasikati isinyaya kune chii kuna varidzani saka vari two vakanga vakatoitire nyaya yavo okuiti iyo zvizvi kuzotwara hembe kukona nadzo kutani hembe dzaitodziziva dzagara muchikwedi chikwedi chakazova ake mberi iyo wakoita kuti hembe dziya akawadakire mhatso watovakirwe mhatso saka mhatso yangu yadona ndiyo yanguonesana imimi pamakabvisa hembe mumba makanga muine dambudziko rekuti vana amira izvi vakabviswa hembe mumba mamuri kuti vana akarara vaiburutswa pamubhedha hembe dzabviswa dambudziko rakabva raganhuka meaning to say hembe ndo dzaitokonzeresa ndizvoka mamatadza kuvhunduka ndakandofunga kuti pamwe achaendesa pamwe acha hazvizi uzondibata-bata kuti angosiyepo ndotofumira totoenda kumuchekwena pamusoro mudhabu irini matauriro ari kuenda mayangu wauka pambashadzini atori nendaa zvezvaakutodaka kutokuwe bhatsi rekutohamba ndiko kuti tione kuti mbashadzo dzinodzoserwa ndasopapedza karinga ndataura peno anga akateerera ndati mwakatotsvangerakata chatosara sezvataurwa apa pakutoda kuti tichiite unochitaura kuti chuma uri kudei hanzi mai ava ngavataure chokwadi kubudisa hembe mumba hazvisi izvo zvinoganura mweya kuti hausi kubata pamusha pavo ngaanase kutaura chokwadi kuti munhu waindoramba achibata ana aindotambudzika ndio zvikwadi hanzi ngaataure chokwadi nhairapa nachuma haisi hembe itoripo kundotangira pahembe ipopo kuende mberi pane zvimwe azitaurai zvimwe tipedzeri nyaya dzacho zvipambacho ndikanoserotsvaka nyaya yehembe ndizvepahembe ndizvezvo asi zvakaitika ngezvekuti musi wesande wetabva kunoku takati tokwire mumota tichitoende kumba ndasvike pamba ndakadzika inini kuende kumba kwangu aya achaendawo kwawo manheru acho kuma11 aya ndakabva asvika nemukoma acho nauyu asvika chinovharaidho unei pakanaka here nguva inoi ndobva ndatozosimuka ndobuda ndobva ndakaona uyu akasungwa maoko kudai umu make mwakatsvawo ndichoti chinyini akati honai kuti musikadi ana anhu endesai kumba kwavo ndozvandakazwa ichireketa echopedza echonga ari kuda kuye kwendiri ndichongoti endei pasaidhi obva asvika echokaba bhaketi raingepo richobva ratsemuka obva asimuka obva aenda ndakasara namukoma acho avo nauyu nemukorero wangu umweni mudoko zikazi mukoma acho akati maikuru atisa ndambosvika panapa chisvikire chendaita panapa ngechekuti mweya weyo nini uyani waitaurwa uyawe wehembe dziyadzi wehembe mweya wachuma uyawe mweya wachuma uyawe wakanga wakazi inga mazuva mashanu ungaunge wagadziriswa kuti uende zvekwachuma zviende saka mwakashanda mwechochesire kumhatso kwedu honai zvaita pureya uyo wakati honai mwana wangu wakatsva uyu wangu wanga wakatsvawo saka anhu ese apere kutsva zozi muri kuzviziya ndobva ndati ano zvimuri kutaura ndazvizwa pai chauya usiku charambe hope ngatisimuke tifambe tozwa kuti zviro zviri kuita mwana uwowo ndiri kuzviziyawo here akati atichaendepi neusiku unoyu usina kwetichaenda ba uyu wanga already wanga atoenda asi ndakazozwa mukoma acho wofona achiti mudzimai waaya aende kumudzimai waaya kwai wakupfira mata muhope echoti arega achichitoenda tozozviona paidza ndati zvakanaka
hanzi handina here kumutaurira kuti kune 5 days pasina zvaitika pana vanhu vekwapurasi. Imemi moita majana. Andina jana rendakaita ba. Andi Ndokotoro. Amunonyikwa ere webheki. ini ndakaenda konyikwa kubviswa munyama wangu ari pamwiri pangu. Yacho kuti vazindaisnikwe zvekuti zvizi chinyi. Pamusoro changamenda ndofunga mai nyaya aitangire pamberi yaanosanangura pa zvisati zvasvike pa 5 days mai paakaende kudoro akazi daidza anhu ekwapurasi muchange muri muye nawo ndo paakadaidza komana ndanongedza aya mai akazi akataurirwe kuti imimi mune majana emwakabata akandiuraya mai aya haana kuramba akati achaziva kuti majana ndo akakuuraya here aziveshuwa kumajana ndaienda kumajana kuye ekuite washeni ariendo kung'anga mudare muno matindi tumasitetimende tumwe twetinotadzozwitisa isusu zvijana zvetaita taifudza mombe isusu nemajana imimo taurai kuti kuri ndati pane paaparuta rwozi mainini asina urorwa ndikati ihure ngatisenzese matemu let's call a spade spade ngatisataure tumazita twekudorerutsirana ngatizive zviri kuitika kuitira kuti arikuda kubatsira obatsira utoziva nyaya iitwe ipere regardless yekuti nyaya iri kuitwa ngeani wedha ndimai nditete ndimbuya ngatitaure mastatement isuti pane matems anongoshanda akasiyana mwati mwakafamba imi mukasvika zvikazii majana ndakaenda asi andichazuti ndo jana chini maya vakabata-bata asi kubata-bata kwakaita oichaziti kubata-bata kwandakaita kwakakura bata-bata itemu ipiko muroyi airoya bati ngatitaure matems anoshanda tione kuzondodzira muroyi ayo Auti mai ao sekuti mwanga aunigure sotakudaita akaenda kuti vanhu vaparadzana koro yehure kuti kuparadzanisa yes muroya hure ndizvo zvakaita kuti hure rizofa nyaya iri kuhurira chuma yehembe ikundotaura chuma ruti wakandiuraya wakandiroya iwewe ndikabve pamuro asi wakandiroya zvekutobva ndadini ndafa ndiwo wakandiuraya ndiyo nyaya iripo kozi hembe idzi tikanotarisa mazichi etiri kupfeka tese munomu anhu akafa kaya ngeihembe nhatu dzichibva dzadaro hembe mune mabhero shipi dziri kuya dzakaita kubhenderera kudai nemabhero ihembe dzanhu hakuna bhero rine hembe yemunhu mupenyu mazviziye ese anhu anacho tese mabhero ihembe dzanhu akandofa kufanana nachuma ndiani uri ubvisirwe mwana pamubhedha ngehembe ndiani warohwa ndiani waite dare hapana saka nyaya iri muno ngatisatendereraba nyaya ini shoti ngeyekuti imwimwe murume wenyu atore hure iwe anoti hembe ndataura vanhu kuti hakuna mukadzi ba unofara kuti murume wake aunze girlfriend ohure anatete ndo anozoti iwewo muroora usasaramba uchiti iri hure bai muroora ngekuti wakazoende kutoni uyu wakaramba riri hure chuma hasi unorwaba wakaramba akaite hure rimuri saka imwe akabva mwaramba mwakamufaira kuti iri hure ngarisatoroorwa ba ngaribveri ndori hure zvipere but mukutsinja magiya mai ekurisukumidza rakabva radona ndio zvahandizvei ndo saka raakudzoka nhasi kuti ayoka dai wakangondisukumidza wakandidini wakandisiya wakazondisa you pushed me to the edge ndo pane nyaya munoiti kudini handichaziva hangu ipopo kuti asi mwaisukumidza munhu unasukumidzwa kana akude kuuya padhuze ungari mabarika munhu wangahamba hakuna munhu usingahambi saka tishande chimusoro chei mwatini pamusoro chakamuzvikana inini ndinoda kutokozi nyaya isinhu yakatanga kumashure but yazoite pakuzobude apa kumashure nokwese haana kungofamba ere wepapurani
wekupapurasi kuti amboona zvakambonga zvakadaro kana kuti zvatotangira kana kuti pane zvainetsa kumashure. Ana purasi panani wekupapurasi wacho ndiwe inomudaira semutakura ipopa isusu kufamba hani mandozwa vanhu ese ataura ana adoko ese ndorawo hombe sekuru kwetiri tichikuonai isusu tiri ana adiki nyaya idzi dzakubuda uno nofunga mukazwa kuti munhu akafarenika pana pa 23 years munhu afa hembe dzakachengetwa nini nyaya yakudini yakubuda kubuda paite nyaya anhu ari kukuwara nekudini andika imi mukaenda kuona madhika sekuru panga sohapa mhepo ikahapa neinodini inokutuma kuuya uno isi chakatuma kuuya kunoka here inyaya yemhepo yakabatwa pamwana dayakahapa mhepo iyi anodwanga ari mazwa notaita takaenda tega isusu naaya mukoma nehembe iredzi yakaere maizoti akashashikira mhepo yahapa ikataura zvayakataura yataura mhepo ikataura kuti ndiendesei kwamambo ndokuye kwaitaiti kwani kwamambo tiri mamambo munomu isusu nyaya yataakuda isusu kaire toda kuti zvinhu izvi zvipatsanurane mazwa kuti isusu oraiti uyu munhu kana wanga asina kuroorwa isusu ndimayedu kuti tatihure hatipasipihure ndimayedu isusu ani mazona tatihure tizive kuti baba edu anga akaroora ere saana adoko handifungi kuti mwana une5 years ungaziya here kuti babako akaroora hauzvizivi saka chetiri kuda nhasi unototi nyaya yedu iyi ingopatsanurana chete kuti nyaya yedu yehembe nekusaroora toite zvetinoita yekuti wakafawa nei yopera ana purasi amiro pajeka tazvizwa tiri ipapo ana purasi nyaya yenyu yanyanya kudonga kudai asi izvozvizvo tava nyaya 1 pakarwiwe shanje ndo nyaya yekudini yekutanga ana mutakura mune nyaya yekuti shanje dzenyu maka overreact makazobva mamupusha munhu wacho kubva atosvikire koudonha iyo kwautotsakatika mune ngozi inoda kutoripwa zvichabuda hazvo ipapa then ana purazi uyo wanga asina urorwa mai mune chikwereti nana mapurisa inyaya imweni irichi iri yega yekuti munhu iyeye mwakagara naye pakaita anangani ekwapurazi ari kubatwa nenyaya yekusai kuroora right kuti haana urora anotoda kutaura nana mapurisa kuti wauye kuurora then ana mutakurawo ane hembe ingozi ndatomukuona tazitonga tazvidiri saka tine nyaya mbiri munomu one yekuti ana mutakura marwe shanje mwakazosvike kwakanyanya kusvika munhu ndiyo ngozi irudo kuti indini iripo yemina inotoda kuti igadziriswe immediately ndiyo iri kusumudze mhepo dzese dziripo idzodzo ende ndinotoita kuti tibva tazwa chuma kuti uri kudini uri kudei chuma uchataura kuti inini zvendakaitwa inini ndikazwai asi ndinoda kutoti ndiripwe zvakati ndo zvinoda kuti ndiripwe yopera tobva tauya yemwana mapurisa yakuenda kobuda kuti imwimwi ana akwasi akandoite zvomwakaita nemwana wedu otherwise ndimwe mwakazotomuendese kwaakabva azokachidzwa ari akadzipwa asi kunoku musine chipeneti chamwakadiri apa mune makutoda uchichiti iwo wacho havana tezvara votaurawo danga ravo kuroora kwenyu kune kuri kudiwa pane chimwe here inini sekuona kwanga iyi nyaya hatitozivi nezvayo nyaya yatatomboorera kuti zvakamira sei tinofanirwa kuchiti isusu vanhu vekwamutakura vekwamapurisa vekwapurasi topinde musango tapinde musango opembwa munhu obuda ochitaura zvaataura toende patatu tinonyatsozivisira kuti yeshuwa kana kuri kuzi hanza dzedu yakaita zvakati tonzwisisa
Guruti hamuzuzwisa hankazi yati ndakasukumidza zvonaidoda ati apeno muna mauda enu mauti ndoda kutatamura inu kuti watondondo hankazi yataura kuti inini nhunzi ngauye pane chikafu hanzi vanyango mhanya kuenda ku20 n'anga dzekutsvaka kuti ingozi ndiripo hapana kwemunomboti munomhanya mwendai hamurambidzwi hanzi musarambidzi ngaatsvake kana dzikaita 20 asi pane ngozi aifana kutaura izvo zvamuri kutaura izvo ndatete akagara kuti ndingatimboende mutatu mwamuri kutaura haakanyarira zvezvo ndakambokutaurira ifu takambocheruka kuti haakanyarira kudaro kwaari kuzviziva haikona kuti akanyarara apa ataura kuti inini onoza isusu tichiita nyaya ka hatiiti nyaya yekusvike kutatamura kungarekeri kusvika kudai tine mapoints etinobata hatizodi kusiya zviro zvarembera kutsvaka tinenge tatozwa ndaabvunza tete acho iwo pachavo kuti mwaka nyaya itori pana tete zvafanana nekukande dombo rekeni unoziva kuti kune inonzi kuchirungu culpable homicide unonga uri kuita self defense in the process yakubuda wani yechibhakera yeye imwe tinokanganwa here kurowana mukoma nemunin'ina aya emangoromera akanga asuda kuuraya munin'ina abafa pamwe akadzanga akatarisa pauda uchiti ndipangidze kuti inini mufana iwowe kandinokudini ndinokudhonora ine kwaubva achivhurira mapombi mukoma kwaurawa munin'ina negoti patitaubva atofa yobva yatoita ngozi. Some of these things zvinenge zvisina kuitika intentionally but panongozoitika zvimwe zvinhu zvinoitika zvinozosvika pakuti zvimwe zvinhu zvidini zviitike. Tete ataura kuti nyama yamusoro ziyayongenyu chakapiri munhu akade kunga kushaise kutsika asvika ari kuyamba unoziya aiwewe unondosukumidza but haana kuzoziya pushi yawo kuti it was final and last asi aidawo kuti iwewe tsvaka wani ini ndakatoiti ndamotsvaka wani wow during the process she overpushed ataura kuti ndaisukumidza and statement yambobuda kuti kumajana handina kuzoziva kuti majana anga ari ekuti iwewe ibva hana kuzoti akazosvika ipopo already munhu unonga atodini atobvuma. Chetiri kuda badzi ngechekuti tibatsirane kuti pazikwe kuti ari kudei kwete kuti titsvake kuti wakaitwa sei ngoti wakaita wacho atati ndaisukumidza asi handizvei kunga ndichide kuti adonha. Saka munopedza mari yanga ichitounganidzwa kuti ibatsire kuripa parudo toripwa apedza hapana pemakambofamba memoenda pane dhora rakabuda ri pakazi mhepo imboiswe padhora muchirongaronga zvemurorongeronga riri muno dhora ndianonaro dhora riripo inotoanotaura kuti hanzi tive dhora ratakaenda rikumapa mhepo yacho ikaiswa saka process yacho ichangoitika kuti wakibva wagutsikana. Dhora ndiye chuma wacho pakatobviswa mhepo yabatwa mukomana achizotsva nekudidi zvese zvaitaurayabva padhora ndopayakazi mhepo iyi taakuibata ngekuti chinangwa chayaitozi yaifana kuuraya yakatotsamwa zvekuti zvese zvinotaura ana sekuru kuti hanzi ngatifambe kairi katatu kaere isusu tisu tinoda kutokuwara isusu ari kudaro because kwavo zvakarerukira isusu tinorwadziwa
Saka zviri beta kuti zvinhu zvigare zvangowo kusaidi kwazvo. Isusu tomira kana tiine zveduwo zvinonetsawo kwedu, zvonetsawo isusu, zvakamirirani isusu. Right, Arume, in the interest of time, ngatiti onai ndega nasi tisatombobreka tisatombobreka tito hazviiti pawiki totombodya ati we cannot carry on matare acho nhasi hanzi anhu ese avatauri but pane ekwamapurisa ambotaurwa oright yanyanye kuramba yakarerekera it's okay ana sekuru tochitoti ana sekuru maita ana tezvaro edare because otherwise dare rino rese ndimwi ana sekuru ana baba hatina kumbombe mukana tauraiwo tizwe kutiwo zvakamira 1-1 ende kwenyu tingangowa tichida kuti tizwe kuti zvinozozi kudini imwimwe mutori wo henyu nezvemunonga semhuri munonga mwakatogara chi pasi mutori nemaanza enyu totoziva kuti right iyi yatodini yatozikamwa iyi pochizosara yekuzwawo chuma wacho kuti zvakadini mukana pamusoro panhaumbwa iyoyi kuuya kwetatoita kuno kunhasi inini nditori mudoko ndandotuma kuti endozwa kuti chii chamadaidzirwa kudare kwabvayo kudare ozouya uchititaurira kuti kudare kwazi zvakati zvakati kuti pane next danho tochizoita kuti mukama tinge tizoona kuti tichia. Thank you. No, it was so precise. Ndikati inini chumano uyu ihanzvadzi yangu inini ndii ndakatomusiyire zamu uyu mwana wangu ndingati ndiye namba 4. All right. Thank you very much. Vana mutakura. Zvanga ari kutaura ayi zvokuti kwai akafa asina kurwara. Atete akabva kwaari kutaura echirwara. Ochouya kumba kuti aichagara kurelocation kungano. Ndio kwaakazoshaikira ari pamba pedu isusu. Saka zvekuti haadzi kurwara ka. Atete akarwara. Akatobva echirwara. Kukesho. Kuuya kungango echirwara. Mwiri wawo uchirwara. Ndambobvunza ka. Akauya achirwara. Saka mazira waya ndaida kuedze kudobatanidze madhodzi kuti nyaya dzenyu dzikamungandoona ungaitsva ngekuti ndimwe mune yapinda muno. Inini ndakagara panapa ndidzo dzendinoswerera idzodzo. Ndakudzi dzine pete. Hembe dzandidzo dzaendwa nadzo kumajana echangarira. Ndo zvazvisina basa ba. Ana mutakura. Mana akangoti muripo. Wataura zvemazvo. Kuti inini kuuya kwendaita. Ndiri mudiki. Kune vakuru vakawanda. Asi vanenge vaine zvavanenge vachitoita munondoziva kuti mufana ndiyo unotumwa mumasitoro. Manyo magurosa ndotenge supa. Saka hadzi ndazienda wozwa kuti zviri kuzi kudii. Wodzoka kuno nesoko. Wauya nesoko tochizoronga semhuri. Next court date kuti tichizouya kuno tochizoona zvakamira sei. Saka imimi muri akwasha. Muri imwe vana plus ndimwe akwasha. Ndarasika vana plus varude soko avo rekudzoka naro mune rekuti kuna ana sekuru
tichitori ipapapo isusu baba kufamily kwana baba vangu ine asara ari 2 nemutwini wavo. Saka mutwini wavo wati waatuma asi kuno uri kukadoma ndokwaari wati inini mari yekuti ndiuye handidini handina. Ana avo hapana atitatu, amwe ari kwatititu amwe ari Harare. Saka hapana mari yekuti tinoti tingauti auye uku, hapana mari. Asi anofanira kunge achiti ngadini aripo. Maamuru uchiti udii? What are you suggesting? Ndozvinoendera iwo vangu vakati ndine mari handina, iwo mufanira chienda wodini wozwa wochizondifonera kuti zvazi zvakati. Alright. Muruzwa here Akwasha? Hazi natezvara vakuru vanonga varivo vari kuda kuita nyaya yenyu iyi. Handina mari bandiri ukadoma, asi kuuya kuno kuti waone kuona kuti nyaya yenyu woiita sei, havana mari yebhazi asi vaida kuuya. Munoda kuti wauye here kana kuti muri kutoti yenyu yenyu yapera, munoda kudini saAkwasha? Ini pamusoro dai ndofunga sekutaurira kwezvaita kusaiti kwana Plus chinongodiwa ngechoti waikwa Plus vana baba isusu tiri vana tobatsirana kubayiro tsvake mari utozova pe apeni wekunana tezva kuti tiri kuuya tiri kudini uye korona ya muno ezve kana ibviso hayi nyaya ana Purasika dai mwaidorora kaimwe ndo chiro chinototangwa chokuroora musati mwatombobate munhu kana kumukisa. Ndo zvetakaita isusu. Ini ndakazotoratidzwa mukadzi wangu ndaroora ndasingatomuzivi. Ndakatobhadhara kazi unochiona mukadzi wawaroora here kuti kwauzovhurirwa uyu bhokota iwo wakanaka ndomuda. Iye iye kuroora munhafu. Bauti tonogara meeting after 23 years munhafa. Hapana meeting imwimwi zvirudiwa apa. Mwati ana baba muruda kuvaona hapana chakashata, ndo vanoronga nyaya dzekudini dzekuroora. Chiitai izvozvozvo. Nyaya ikanga yakudare tinenge takutozviitira mudare, because chakatoita kuti iuye mudare inyaya yekuti iyi yana Mutakurawo iyi yanga indori yega yenyu. Dai mwakandoziya pa 23 years apa mwaizviziya imwe kuti hamuzuroora imwe, hamuzudoronga naenda hamuzuda maimirira yamudare. Saka yapai haicharongwa kuti dai mwainguva yakuonana pa 23 years mangadai mwakaonana. Saka yakutoitirwa muno, muchatouya futi ana babacho nyaya yenyu yoitirwa muno mukuitira kuti tiite closure, zviperi zvitori pai handizvoirana yamudare handichaidzoserwa kuti nguva makaminayo chema musingadi imwi kuroora. Saka isusu taakupinda manje semadzimambo sedare kutoifekta kuti munyaya yemuri muroora. Aho yodini yopera tochidzirawo neizvi. Saka next court date yedu isusu ndi 16 muri kuti udini Akwasha? Next court date yedu ndi 16 muri kuti baba muri kuti imwimwe izwai ana Purasika dare rineirika riripo kuda kukudini kukubatsirai. Kana muri kuda henyu kuita dzimwe 23 years endai modini moita atidumanikidzanu ba. Chetisikadika ndechekuti pazoitika zvinhu zvinoitika kana chinhu chinoitika yozozi nyaya yacho yakamboenda kwachifani. Sedziri kubuda mune nyaya dziri kubuda munomu
dziri kuzi dzakamboenda kwani ana Gaba anhu achikurukwa mari dzimwe dzakambozi dzakaendayo kuna ana Vadzinga kukati kwatangotodzita kudai. Handidi kudhiregwa my name kuiswa mumadhaka. Ndoda kuti nyaya ndaita yobuda anza yayo totange imwe nyaya. Handidi kuita mbiri yekuzi nyaya dzacho dzino nemaperero ayo hatina nekuzotombazwa zvakazodai. Muri kuda kudini? Ndakukubvunzai kupedzisira in the interest of time. What do you want to do? Ana Purazi taurai baba. Pamusoro nyaya tirikuizwa tomboti pa 2 weeks kuti tinase kumbogara pasi. Ndiye musi wa 16 zve 2 weeks. Ndiko zvinototaura tombogara pasi. Tiri kuizwai. Hatina kuti tipei mari yerora bamuno. Tunozwa kuti vheti redu retiri kuita dare pano musi wa 16 after 2 weeks kuti tione kubata ava vaone kutumirawo vari kadoma soko kuitira kuti tifambe kangani kawanda 16 imwimwi ayu kokushuwa kuti munonga mwarongeka kuroora hakusikawanika. Saka 16 idheti rakanaka. Toda kuti ava sekuru ava vatumwa vari kuda kudzokera nei yekuzi next havana kuti ati muchitipe zuva rabuda akwasha moburitse mare yekuti tedzvara baba emurudoorore racho akwire bhazi kudini dai mwakazovapa mari yavo aiseesa mari yavo mune mari yavo ava musati mwaapa masaka buritsai mari yebhazi yemunopa ava sekuru ava wobva watumira kukadoma wobva wataurira kuti mari yendatumira kana neikokeshi wanoisa paikokeshi wosenda mari iyo kudare takaenda akwasha edu ariyo ari kuti musi wa 16 tisangane tione zvetinogona kuti tidai ndo zvetinoda kuti tipedze panapa mandii kumbira kuti isusu tingatoapa namba ngokuti kuti tizozwe nyaya ineka tine kutanga tatomboendawo kutobatsirwa kuti ndairwara kwakuzi pane mari ichauya yatetenyo asi inenge yakashata mari iyi hatizi kuite wiki. Saka iwo kuti echida zvemari ka tingatoape namba dzani dzabangu osende chini pafoni isusu mari kubate maoko mutyoroyo pamusoro hanzi hakuna mari inonga yakashata tinonga tiripo tichitoivheneka mari iyoyo chazotoongororwa kusvika yaenda yakanaka musatambudziko hadzi ngaitouye imwe awana kuroya zingi mirai tichimbori uku yenyu imwe taiita ndo yatatimbotinayo toda kuti tipedze ava uku hamuko baini mati imwe inini ndanga nezvikumbiro zviviri zvekuti chikumbiro chekutanga ndandikumbire kuti padheti ra 16 apo dai kungoda zvaizoita mungatidasira kuenda pamusi wa 2 apo pamusi wa 30 muruda musi wa 30 nyoreyo. Chechipiri pana baba anoberekwa nababa akashayika ainge murume wamai aya. Nyaya iyi ndakaenda ndikataurira ari kurunhwa wangu ndataurira nyaya iwonini akanditi izvoni handipindiri nyaya dzemisha yakafirwa ngana baba achona saka taikumbira kuti mutibatsire kuti baba ange ari pano apa. Alright, panogadzirwa waizi makaka izwa nyaya inini ndinoenda ndinoadaidzakandipa mari yebhasi nyaya yaataurira munomu haisi yenyu baimu ari kudaidzwa kudare rangu iri ndokwaari kudiwa kuno kuti ada kuramba acharambirani mwazwa kuti kwamutambara pano waya yakaiswe cheni tinoakaka
babanyiwa oya chikungurudzwa unga vhiri ari mubhara anouya nyaya iri kuno kunge kudaro dare redu isusu riri muconstitution rakaiswa iwo president Dr. Mnangagwa. Maproblems ari kuitika aya anoaziya, that's why vakati appointa as chiefs kuti dzingadai dziri kumacriminal court nyaya dzenyu, but muconstitution wakaenda kuisa makoti anosvika 5 ana high court, civil court, magistrate court yedu iyoyo, macustomary court, zvese azvoona kuti matambudziko ari isusu tiripo kuti timeke sure kuti president anoda kuti aona kuti mbavha dzese dzaenda kujeri, mabhinya ese kujeri, matsotsi kujeri, ane zvikwereta anokwereta asikadi kubhadhara kujeri, anoroya amwe nekuroya mari zvetataurirwa kuti ndinoroya ari acho mwari mwatopedza kuti wakusvikewo gesi hazvidiwi ba tinoagara matareo. Saka munhu ukadaidzwa kudari usashamisira, tiri kuda kuti ukauya zvibatsire. Kuuya kwako iwewe kunoita kuti amwanhu arerukirwe mukurarama kwavo muupenyu. Saka ukada kuita upimbindoga wekuti inini handidi kudaika, uri kukwadzisa vanhu 60 handizve, unouya totaura nyaya zvinoda kuti iyo zvipano wamborohwa iri muno. Hatisi kusova maissues ari kutoendeka achiperere. Mune nyaya dzekuurayana muno, mune nyaya dzei, asi tiri tichida kuti madzokera kudzimba. Nyaya dzetiri kutaura nadzo nezvadzo muno hadzisi kuda kubatsirai mimba imi, vana vani nevazukuru vani venyu imimi. Bozi nyaya dzimwe dziri kutomunetsawo izvozvo dzakasiya dzatodii. Uri kuona kuti nyaya yetinogarira muno ngeye 23 years ago, ibesa rimwe mwese mwakaroora imwe, asi mudharo iyoyo akasiya asina kuti kuroora. Saka imwimwi sorovhai nyaya idzodzo, madzisorovha musasaitawo dzani imwe dzenyu futi, kuti tichazoramba tiri mumatare munomo munaita muchiti zorodzo ezvitaopinda munana November December twaidombo ndohoriti tichimboonawo zvetiode kuita kunze. Musaramba muchitiwanzire matare ba, chirongai kuti musi wa30 mouya. Sekuru nyaya tazochinja pa16 ati ane nhango dzimweni dzinodo angati musi wa30 uno November. Asi toda nyaya dzinopera, ngaabhadhare mari yana sekuru yekuti auye. Toda nyaya dzinopera, ari kupedza nguva, ngaatobhadhare mari. Ndobendari kuti uyai musi wa30 inini mari yebhasi ibva yarongwa kana mwana ngozi yaziuda kuroiwa imandipi kana kupei nini wacho tozoronge kuti yoiswe pafoni yozosvike kuna arutya ngoti aazi tinoroiwa inobhadharwa yamudare muno inobhadharirwa kuno kunopuwa iwo uchiroiwa iwe ngoti wajaira uroiwa hauchato watomuroiwa zimba uyu mari gadzirai mari apa kuitira kuti awa musi wa30 wati wau right. Ndobatsira hangu kwamapurisa dai ndiri newo mapurisa handibvumi kutambire mare pasina kubude kuti tetewo vabude vachitaura kuti ndoda zvakati padarepa whatever mari dzarudo kuti atambire kati tetewo vachataura zvese ndoda zvakati vochitambire mari ende vataurwa kana abuda kana ataura zvese. What auya ati nini haasuto anga asoziva kuti kune iba isoko raakutodini raakutoenda naro ende vaenda nyaya yavo iyoyoyoka ivo zviri kwavari vachatoifambira kuti nyaya dzendazwa ukoka inyaya yekuti tete ava vari kuda kuti ava kwasha vauye koororatidzwa tete vari kudei. Munogona kuzviita mega imini mozotouya musi wa30 maakutotidii maakutotitaura kuti isusu tauya akwasha hama yedu takataura nei nayo iri kuda zvakati kuti pazoitika kadispute whatever ndo panenge pauchitidoa kuti pamwe I don't know mwakuti atoda kuzvidino
zvakwasha toda kwazwa achidini kuti kuna ana tezvana anodyire futi ka azoti pamwe tete anoti ndoda hangu mbudzi imwe wangati mombe 10 zviriyo. Saka ndiri kungotaura hangu kuti imimi munogona kugara matozwa, asi kana vana purazi vari kuti isusu hatina kudi kugutsikana, tinogona kuzobudisa futi mweya tofemba tete yacho futi kupi munhu kuti wakwasha wadino wazwe because pakaitika nyaya 23 years ago wanga wasirichi zviri kwemuri nekuwirirana kwenyu. Alright, saka I think tapedza. Ndofunga nyaya mamuchitaura nezvenyaya yemari yebhazi. Mari yebhazi manje yakuita kuti vapiwe, nekuti chaita kuti nhasi vasada mari dzemabhazi vanga vasi kuziva nyaya yacho. Saka nyaya yakuzivikanwa kuti vakutodaidzwa kuti vana sekuru huyai, ivo vari kure, saka vanofanira kuvapa mari yacho yebhazi yekuti vauyise. Ende mari iyoyo yakubhadharwa through dare inopuwa uyu waremba, uyu watowo muroi futi uyu mari dzese dzaroi ndiyo unopuwa. Aine dhora raakazitira munhu rakapembere munhu arisudiwaba anoriziya sekuti ndio arayotaurwa kuti ringe bhazi inoenda kuna kondakta kotora kadoma, kotora ana baba kubva kuti indorineuro inozondobuda. anga hama yawo ichataura here kuti pane dhora rakashandiswa kudai uroi hwake unondobuda. hapana chinowanzika kune mufi. Kana mukanyada kuita chitsotsi chipi chinondobuda, inondobuda. Iyo ana purash akwasha endai mutsvaga mari nekuripa guwa renyu ana mapurisa. Imwimwe rongai mari yebhazi madia ndiana rubudisa mari yacho. Ndaona muchisumudza maoko mwakawanda mari yekukadoma. Kadoma imari yebhazi $25.5 $50 kwenda neudzoka $50 ngaibude timatati gatitange zvinhu muna zvoti tichipano plus yavo futi iwonaye kubva kuchimani yenyu muri kuti hapana mari awauyaoka wekuchimani yekwenda nekudzoka ndo anatezvara moda kuti chomato muitira dhiri ritoripo akamuure hawasi chomato itapo chiita igadzirisai mati kudini dhora imwimwe dhora batai dhora ngere bonzi dhora iri mukaita zvoutamba naro tinosara tosvika musi wateti mwaperofa mwesepo pano. Saka pano ipopapo taifanira kuti pajekese uyezve paite straight, ngekuti nyaya ikasiyirwa nasemikono mitindika here pane umwe uchaenda kokwizhire pachuru ukauya uchitonga imwe ngoti hatidi uzotumwa bamadzimba mira ndikutaurire nyaya imwe musira makatotsunywa kare. Nyaya ndinotaura panapa ngeyekuti imimi nyaya yenyu mukaita nyaya dzenyu muri kunze munotsunyana muri nyaya wanzi yawo yamudare ramambo. Kana pakapera 2-3 years hapana chichaitika, hapana chichafamba. Nyaya ndindatoonayo, hapana unondidarika. But that's why mwauya kuno chiziyai kuti nyaya yenyu imimi ndati ichaperera kupi kuno, because yanani yana mambo hakusina musasatya. imimi ndandichengeta idhora zvakadini zvakanaka. nyaya yenyu yakudare ichaperera futi kupi ndara. Because dhora iroro ndiro chazopedzisira rakuchizofembwa munhu yenyu kuti pana anonga ari pakubatsira taikwanisa kufemberwa dhora vekuembotaura because obviously yakuenda kuti nozoswaipa padhora totombozwa because imimi muri kufemberwa dhora rei uri purasika ndiri purasika murudei kwapurasi dzurutachuba dhora harisi unetsekwa mhepo haisi unetsekwa mutambareni imwe muri unetsekwa ngenyaya yekwamutambareni
but nyaya zvindo zvendikutaura kuti nyaya iri kwana mutamba kwana mutakura. Saka tiri kuenda panyaya iye taita izvi ngenyaya yenyu yekuti apa tipedze nana mapurisa awaona haudina kuenda imwe mosara nedzeni dzichikwambo dzengozi dzenyu dzitoitizwa tisaramba takandomisa panzvimbo imwe muri kuda kuti tete ichitaura imutimbozwa ndombozwa pati maininaya ichiti zazi akabva ichirwara akambosechawo here kuti kwaakabva kwachiyene nekwaigara hembe dzawo kwakabviwe zvakanaka here kuti mai aya kubviswa mumusha kwaakazoita kwakusiri kugara zvakanaka mawo mumusha umu amwenaya ndakatosvikawo kusisina kuyourora muri kuti pamwe amwene ndo muroyeri ndofungidzira pamwe pane zvakabaitikawo zvinisiri kuziyawo pahembe saka mamuri kuti kudini ndaitotomozwa uno aona haatauro kuti akauya chirwara haana kuti bandimu akarwarisa agadzirisa statement yemanyepa yekuti haana akauya handina kuaona saka musasokomenda musataura zvemusina kuona hamuna kuzviona hamuzvizii munhu unafunda kuti chinhu chousina kuona kana kuziva kuti handii usakomenda ndo pavaizoenda kogadzirisa awa chete havana kuti ndimi makamuroya va amweneniwo anogona kunge akadii akamuroya hazvizikani imwimwe amwene acho mwayaziya here kuti aidini aitozviita zvekuti aidini pamusoro changamire hanzi aya ngaasiyane nenyaya yamazvarira chipo kuti ane zvake namazvarira unondoenda kwamazvarira chipo kwaari kupisa ndiko kwaari kurwa neanhu ake kuti kwamazvarira kune zveko uchadini uchaendawo ikoko ngatitambeneapa chuma zviri izvozvo tatoipedza musavateti vanhu varuya vachigadzirisa nyaya yasara iripo ndeya mutakura muri kuti kudini ana mutakura isusu tiri kuti ngaapegwe abude ataure zvezvo izvi whatever zvichaitika but isusu zvokungonongedzerozi uyo ngaatofemba ka uyu ngomwamura uyu mukomana wagarapo saka we don't trust him saka ndiye dzese uyo athingi ndakambotaura uyo asiye uri kubata nyaya yenyu siyanai nayo athingi ndakambotsanangura makova bhaunza makataurwa kuti haisikuikaiko pamusoro changamire hanzi nababa ngungonyani ndiri kutovabatsirawo nyaya yavo ungangodaro hake uye utaura zvaari kutaura asi ndino ndiri kutovabatsira kusvikira taapetiri panapa muri kutobatsirwa vari kutobatsira ende vari kubatsira inini vari kubatsira futi hati inini hanzi haana kundipa mareba kusvikira waziva kuti ane ngozi dai yanga isiripo ndakanonyararawo iri kuvapisa aro imi mune ngozi ana mutakura vaizviziva here mune ngozi titoziyawo because hatitoziyoorder kana paine zviri kuitika totofarawo kuziziva kuti zvakaitike chii maizviziva here imwimwi kuti tete yenyu imwimwi aisukunidzana namainini ndo yari kumubatsira mwautanga kuti hwadara nyarai muri kubatsirwa munoende kwemunoda inini handisiri niba unozoshanda nyaya iyoyo munoende kwemunoda asi muchiziva kuti mune ngozi plus next time amutakura manje next time amutakura kana ava vari munooma mukavanongedzai mhosva garai muchizviziva izvo this is last ngatidare riri munomu tiri munomu tiri kuda kukubatsirai musafunga kuti tiri munomu kuri kuda anything ba dare rinei
riri muconstitution yezimbabwe. We've been duly appointed. Ndati ukaenda kuhospital hausi kuchiti ndoda parasite but ndoda kubairwa hauna. Tine method dzedu dzatoshandisa. Chemunoda kuona at the end of the day maanswers mukavhara masenzere etinoda kuita ndiyo ari kutotipa muono. Nyaya iyi yakatotangira kwamura, yakatangira kwamura ikoko. Ndakafonerwa ini nditori kwamutaro vakatotaura kuti ndine nyaya yendiri kuda kuti ndiudze ikoko iri kuitika, ine kufa, ine ngozi zvakaitika nini. Asi tichauya nenyaya yacho vanhu vacho vauye kudai ikatotaurwa. Tikagadzira masamoni kutoti atotitaura kuti nyaya iyoyi arikuda kuti ibude pachena. Ndiyo yazobuda apa ndatete nyari kutotaura kuti right takaita machallenges ekuti taienda tichiendo majana. Pakuenderana kumajana kupiringisana kuroyana, unondoziva kuti kuroyana pane unoita mukuru pane unoita mudoko. Otherwise mainini acho iwawo anga ari muroyi wazwa mainini wanga atoriwo muroyi wahasi pano umwe muroyi kwausurumidzana umwe muroyi vaita mukuru vaita mudoko. Iwo achasurumidzwa newawo mukuru anondogoborana ega. Tinozondoenda kobatira maoko nekudai but anhu anongatonana hatisuda kudiscussa at length over those issues, but isusu chetinoda kuti muzive ngechekuti nyaya dzenyu imimi hatimanikidzi kuti nyaya dziitirwe muno. Kutoitira nyaya muno teti chitoda kubatsirai. Saka imimika tikaona kuti maane maattitudes hatikubatsirei because muno mautotinonokesawo futi kutoenda kutodya neane nzara kubva pamwanani. Isi tiri kuda kuti ubatsira imi mutotonoti hamusiri kubatsira. Hazvisina basa ba nyaya yenyu imi mana mutakura imi tendai mozwa zvomunoda kuenda kozwa maererano nengozi iri mumushango imi. Yamwati mamusikaziye mwaudini kuziya. Taida kuzviitira muno vanhu vacho vatoripo pana. Saka hatichatogoni isusu kuti tiite nyaya iyoyo redu muno because hamuzvitrust ende ngozi iyoyo ichashupani imimi watati tichida kubatsira. Tendai munoita kwemuno vamwaita tozozwa anza acho kuti mwada kuuya nayo kana kubva mwandoregera kwasiya zvadini zvada. Inini ndinobatsirwawo kuti ngozi iyi irwe kwayakaurayira isiyane nesusu azvikwakura. Ngozi manje ka ngozi is so intriguing. Inonakidza ngozi. Ngozi unoziva zvakamboitika. Pane munhu waimhanyirira munhu nedemo, amuona aine mukadzi wake. Abva amumhanyirira nedemo, munhu uyo abva akuramba achitiza achienda uyo bva akuramba achimutera achiti ndoda kutema ndikuuraya. Munhu uyo aneta manje abva aona kuti yei ndauda kuzodini. Akaona umwe munhu ari kutema mawiwi, motiti mawiwi kana ndizvo asvika rurimi rwarembera akaziya mwana chama inini vari munhu kuda kundiuraya. Saka we go pama zvawatema ndihwande ipopapo iye akasvika uchadarika inini ndotopona. Otherwise ungatunga wabatsirwa mweya wangu inini nyaya dzenyu handitizivi asi wandaono ingoona paunopfekerawo pane izvezvo apenyu havana kumbopera kana 5 or so minutes dzedemo dziya dzabva dzasvika. Zikazi right ndine munhu wandiri kutsvaka wandiri kudzingirirana naye ndabva naye uko zvakafanana nekwamura ndichiteera tsimba dzaperera kupi. Saka iwowe wamuona uyo akadirira nawo bona akazi right inini nhasi ndiri kunzwa kuda kuuraya munhu. Saka iye ndikasamuona inini ndautemani zvikazara wahwanda apa
wabva asvikirwa ipapo unoziva kuti ukanga uchimhanya kukambozorora hauchandodii hauchandosimuki vamutema ipapo wabva adzokera hapana kupera 2 years akubuda zvaziwoweka ndaichimhanyirirwa inichirauraini ndova ndasvika kukumbira rubatsiro kuti ndirwandisewo iwo da wazoda kundibatsira ngoda vakanisiya chidi saka vakandihwandisa vautaurira munhu wacho futi vaondihwandisa vapera vese handida kutaura mazita mudare munhu vana usape idzidza ratopera nengozi iyoyo yekuzi aiwa iwo ndakati ndibatsire ungadai vakati handisuda kudii saka iwo ungandibatsira kuti hwandapo wapedza munhu wacho asvika wobva wamutaura kuti ndirapo uri kuona zvinoita ngozi haina password mazvemuri kukumbira iite kuti idai ngozi zveinenge yatoita munhu akaitema variko vese uruzwa munhu akatema nedemoka variko vese ende is comfortable yakuenda kobuda pane wakati ndihwandisi saka ngozi hatigoni kuti tiichinje chainoda ngozi at the end of the day kurika yaripwa ngozi inoda kufembwa yafembwa yotaura zveiri kudini kuda mubva maita izvozvo I think yenyu tapedza pane chimwe chirudiwa iri zvekuti hedu munomu hatisi kuda kuita zvinhu zvekuita ungatozi isusu tinotsvaka mari nen'anga nemaprofita inyaya yekuti vamwe vanhu kunzoko munonyeperwa but muprofita kana n'anga auya mukati munomu hamunyepwiba asi hatidiwo futi kuti tikumanikidzire 1 2 zvinotipedzera nguva tikada kudzitanga nyaya dzenyu tinosvikawo ma 7 8 9 10 at the end of the day motadza futi kuappreciata zvetinenge tiri kukuitirai netime yedu yetirikupedza chiendai moita kwemunoita isi takutokusiyana nasekundaro ana mutakura chanaka ngechekuti anga asingazivi kuti ane ngozi asi akudini akuda kuchiona kuti woita sei nengozi wadii isusu ndinambotaura papa ndepekuti ana sekuru anga asingazivi nyaya iyi zvokuti dai anga achiziva ungadai atifamba nei nemari otokumbire kutoti kuti paine munhu unotibatsira otopinda yaitopinda ndiya ndekutozwa zvezvikutorwa anani aitozwa ndiyani harunaozwa ndiyani avato yavo ana purazi avaka naana mapurisa awakwacha avaka vakuyorora guva ravo vatopedza iyi aiteto yenyu yekuti iwo akaenda kusukumidzana namainini kuti vaende kodai iyo ngeyenyu haisa baba iyo ngeyenyu ingozi yenyu imimi yemuri kuti iri kuonesa badzi kuti iri kuenda kuzobudira mwanai mwana purasi but it's a case between imimi naana purasi ana mutakura zviri kuitika imimi ana purasi isusu hatigoni kusvika oda nyaya iri kuitika munomu hatigoni kuti titore ngozi iri kumunetsa ana purasi kuti tiendese kwamutakura because kuti titoo isusu nyaya yachowai tiri kuitika uyo hatiti avava vari kutotomutswawo here ngechipoko chacho vana mutakura wacho but vari comfortable because imwimwe haisi kukuafektai but kutotaura kwetaita unoziva zvinoita ngozi ka ukanga uchifamba manheru unomwa doro uchifambawo ma 10 11 anhu achikuti iwe wadarika sei pakati pakaita unozokuti gara pasi paunodarika paya pane zvipoko unazoona nguva yaunofamba po unozonetsana nezvo wanzi wakuzviziyaka chipoko icho tonochiona ana mutakura mamito renyu nedzungu reusaitoziva kuti mune ngozi mwakauraya munhu zvabuda muno chiendai mogadzirisa nyaya iyoyo muripe ngozi iyoyo the fact that maakuzviziya ngozi yakushifta kubva kwenyu yakuenda kwaridzani ngekuti munhu wacho une nyaya yake yacho wanoyeoti adza kudari munhu wabvuma tisiyai zvakadini nyaya yatatoda kuita munomu yanga iri yekubatsira ana mutakura kuti tifembe
munhu iyeye akafa kuti ataura chii zvaari kuda but anamutakura acho manjeka akutaura kuti maizi isusu munomu hatiti munhu uyu wakazodai takazodai oza zvinotadisa imeji tinoita kunga tiri kuda kuita kuronga kuda kuita kafundraising ngekutora anhu etinouya nawo isusu edu ikokoko senge zvakaita hangu inini nedare rangu hatisirichi ende ndakambozvibhana zvekuti hatichadi vanhu vanobatsirwa munomu already tine magroups 2 ari kuda kudzokera chi renyu raari kuda kuita richingani hazvisina ndaa matotibatsirwa bodziva zvikazoperi chiregai tidzire neiwayo 2 wacho topedza imimi endai mozwa samuel mozondoya motitaurira because hatirutadzawo kunzwisisa i chisimuka henyu mutipakuya amwe yanakire pakuti ekwapurasi neyekwamutakura inyaya mberi dzakasiyana. Iri kudzirwa yakazvimirira, iri kudzirwa yakazvimirira, umwe nomwe ari kumira neyake. Saka ndai munokonza kuti someone else.